muri zvara maposa ai tofara ndati ndiwe kuti muchazvifambisa pa1 yevaccine yakareswa aya tikati kwese hapana asingaresvi handiti ai isiyasani 15 February we should be receiving our consignment tatakati kutanga kwaFebruary ai vanomira vanhu kwanditi chavanodai kuti ivuye ai yes ai kuno iri kurova yanga ichirova sokumusoro kuyakamborova ndakatotohlanga ngati ndovingwa asi yakatokuita siya yasvoda nekuti isikumba tiri kunatiraka mufanichi mukazumbani zvose magarlic majinja namalemon imomo handiti zvagara vaccine chero kauya changopfeka mask saka kugara wakangogadzirira imomo kuuraya yanga vakomana zvakaitika 31 kuna vakomana vakasvunuka vapambari pamatapi ndobva vaita super spread event yavo iyoyo vakomana vaizoenda achinotenga matubinda patakati lockdown paya achinotenga muriwo nemapotato handiti kumbari ndobva vakanoibata saka munongoziva kuti kanga vasina kutarisira hai apakanaka ndakaona musandinakidza zvangu ndikati unohlara maposa musholozi nemufana uyu nechimufana vagara pasi vachimwa tea waifana kuhla kana vasvika paice cream unozinotaura hai waifana kuhla ufana kuramba unyerere uri zi uchiona zvako kudai ndakava kuti kwanza musholozi muregei ngati aboda wavhunduka wahla isi takamanyisa vadhara asi hatina chitakataura handiti takanyarara tichingotonga munyika yambeyananda statue ya hai takambomira covid restrictions hai icha hainopera tikazorega kupedza statue tetanyanyasva tetanyanya hai handiti apakanaka hai pakanaka mangu handitika hai isu lockdown takati 15 imati mabhodha muvhura 15 imivhure isu simu imivhure isu simu tsimba itsoka pamafam tichitevera munyika yajehovha mwari akasara hazvina uremu handitika alright pakanaka alright amangu kuhlavana Julius sandinakidza zvangu ini olinda titan watengegwa mota yes upedo namai ndisososvo hai kanaka nodiwa uyo mana vanatofanira ivo mai ndivaudza kuti kulondon zvaitwa morezve mai masore haibudo pakanaka ndaona titan achitengegwa mota naolinda wake iye uya handiti hapana vanhu vasingagwi saka imotombonditengerawo handirafedera rezuva zvino mungatifanadza namabhachura here atina waya totoda zvitakatomirira titan mota ini mota very good hai handisi kuita imwe kuchijairira mai alright pakanaka alright edu vechibhoya ava wotofana kutopuruzira kuti kukambambanyura kuti katenge sena nauli ndakava nototi vakangomubona ototenga kungomubona ototenga komane zvaita rakomana handiti ndaona munhu ati mveapo nditemba here haibudo ngaabve kuvip unotisvibisa ngaapinde kuna vanhu tomuona pane chimwe chikamu unotisvibisa temba handiti unotisvibisa kana mai havafari kutamba navanhu vanotamba namadzimai akati wandei